Tikaza ukama hwako naava hwakamira sei? Ukama hwedu hunoti fanane kumutupo kunogasira kwatakaita musha. Kuti tinyatsotsanangura kuti apa nepapa nepapa. Kuti hauna ukama. Siriyani. Hausi kugara usabhuku here? Hausi kugara usabhuku here? Saka kana uchi hauna ukama nevanhu kwachidziva uri kuda kugara usabhuku achidziva unenge uchireva chii? Kana kuti hauna ukama. Musha chacho wangu. Ipapa vanhu vane toda kuti kana pane ukama ka because toda kuti tibva taziva handidi because izvozvo ndo zvakudetermina pana mambo kuti uchaita sabhuku here kana kuti hausi kuita sabhuku because wakatanga kuti hauna ukama hapana vanhu vatorwa vanogara uka vanogara usabhuku hapana vemutupo mwenyu vanogara usabhuku vasina chi vasina ukama saka wakati hapana ukama zvokureva kuti kana usabhuku haugari nokuti hauu nokuti mawana isusu chatiri kuda kuno kutoda fairness kana kuti ivo vaigara vachidziva kwasingafaniri kugara usabhuku zvese zvichabva zvaita se zvabuda ipapapo Eh, saka ka asi ndi wakamitise Ndifunga nyaya yako yawaita inyaya yeusabhuku musha. Ah, chipini chipini. Iye wakamitisa here mukazvisikana? Handina kubatisa. Wakopo wakobvuma kuti hatina ukama ungotibvumira ukama wedu. Kwete, inini handina kumandibvunza mukati makamitisa, ndakati handina. Wakaita nde wakaroora uroora? Aiwa, handina. Wakangodanana. Takafambidzana kwenguva pfupi, takafambidzana, takazosiyana nekuda kumaonero zvandaiona kuti pane zvekufambidzira nevamwe wari. Inguva yakareba iri kumashure nekuti mwana akutorwa anenge auda kutosvika pazera kuenda kuchikoro, saka ndinofunga kuti yanga iri nyaya yekuti ndini ndiri responsible nenyaya idzi, zvairi mimba kusvika ibarwe mwana akotosvika zera riyani chiri chipini chekuti kwamambochengata chakasvika kare. Saka inini umbowo hwekuti ndinzi mwana ndewangu dzanyaya dzekutaurika sematauriro wangu. Asi izosvika pakusvika munhu waimborara? Ndaidzira zvangu, takasangana. Tati kurara naye warara? Takasangana. Chipini wega pane mwana kana hapana, ungodanana nehama yako chete edza chipini asi maningiriro. Pamusoro yechakambiri, ndofunga munhu akatinde nyaya yamadikira. Ndofunga apa hapana kana mwedzi 2, uyu murume uyu nemunin'ina wake vauya kuna sabhuku. Vauya kuna sabhuku yako, ndikanzi, ah, tingaone here baba chi iye mwana uyu kamusikana ingava vachidaro ini, tingaone here baba vachiwisa titaure navo tichibuda pachena, because ndikuziva kuti ndine mhosva ndigara kuno kwavari. Saka ini ndikati, ah, iyo sabhuku zvekutaura munhu ndiye ningire samutumu here? Because akunonetsa ndiye muridzi weari, dai kuti ndisamutumu pamwe ndaiuya. Zvino kana uchiti ndiye wacho akaita mhosva kwandiri, akunonetsa kuti tuye zvikati, aiwa, baba uiti tauri ndine mombe ndogona kuwapa mombe, atara kuna sabhuku. Sabhuku mbaandifonera ndizikuda zvauya mukomana Roman achitaura kumbawo. Ndikati, ah, manje kana zvakadaro, iwe mishepa ina chipedzerachi nevava, because ini handisviko pazvisvikapo, ende zvisho handina kusviko musi wacho kana sabhuku vanga anondireverera. Saka uyu mwana uyu ndofunga ndakagara iyeyo achimurojera kwanyava kuya kuya. Saka munoziva zvekuti munhu ukanzwa chinhu haungabvongotangura. Ndakati, ah, kana iri nyaya yakati mhosva hairove, chichabuda chiri chokwadi chete nenyaya yemwana uyu. Ende zvisho ndakagara ndikatora mwana uyu ikagara kachiri kacheche kudaro kwanyava achitambura kugara uyo angasamubhadarire marenderi chichi pedzera uyu mubhedha wakanavo ndiwakatozobatirwa kuti paaigara pamai ndandonetswa nevaridzi venzvimbo vaya. Chataida kungoziva ndekuti because ava vati haana ukama nemi, tada kuti mochitiudza kuti ukama hwanyu hwakamira sei. Asekuru vangu ungangoti angaripa amai vangu inini ndiyo hanzvadzi yababa usabukwa. Saka ana Chindotwe nana Chidziva vanhu vamwe chete, ndonga ndiyo family imwe chete iyoyo, Chidziva nana Chindotwe. Saka ana Chindotwe ava ndana asekuru vangu. Saka inonga inyaya yekuda kunzveka chimhosva iyi kuti pakanzi hapana ukama, ndozwa tichi Matichi Oyo ndichindotwe? Ndichindotwe uyu. Mati mati amai venyu inini nani? Baba vako kana vachiona amai vangu inini vanoti vati atete, baba vake iyi. Muzukuru. Wadika muzukuru wake uyu. Iwe uri Chidziva here? Aiwa, ndito muzukuru, asi ndikoshandisa sini ndakarerwa mwana Chidziva imo manje ndito muzukuru imo vanhu ivava. Saka dai hapana ukama. Ndiyo muzukuru wavo. Saka uyu muzukuru wake uyu. Eh, tari. Ndiri kusiyama. Nditobva kufuti. Nditomusiyama. Uri mwana watete wakusha. Yatora mwana wemuzukuru. Mwana wemuzukuru manje. Hanzi chokwadi hanzi injiwa parware ndozvaari Kuti kuti injiwa parware kuti injiwa. Amero amai avo amuyamba imbotipira nhasi kuda chokwadi. Apo pana ukama. Zvekuti kana anzi mwana ndewalome ngaende kuma Aiwa. Takadanana naye. Saka vakaunda ana museyamwa vese vakangosangana. Aiwa, mana ndochokwadi chatinoda nhasi unobatara chokwadi. Vakanaka bataurire kana vakataurirana kana vakaita sei musikana mukomana otaura chokwadi nekuti dai nhumbu painotakurwa kusvika 9 ukaona waita 2 months kana 3 nanga kumukomana wako. Ezvino mwana akura razva yaakutenda kuzvikoro, ezvino nyaya yaakubuda. Isusu chandavashedzera mai, hatina kuvashedzera nyaya yedusu, tavashedzera nyaya yechipini inoaffecta mese nzvimbo yamusana kuti mvura isanaye. Chisi kana makanzwa tsumira kunoti chisi hacheri musi wachaita sei, ndo zvazvinoita. Even yakaita 10 years kana 20 zvinozongobuda. Isusu ava kana vakuzono zvepfuma dzavo vachazofambirawo kana pane zviripo, but isusu chatavashedzera kuno kuinyaya yechipini kana kuti yemakuna kuna, maona, ndo zvatavashedzera chete. Mukomana haana kuramba. Ah, zvemwana hatitotaura zvemwana, but abvuma kuti dai angotaiwa handina mvura ndakarara naye, ndingadai ndatoita sei, ndatotaiwa nyaya yapera, but abvuma kuti ndakarara naye, asi hazvemwana hatinei nazvo. Kutongorara nehama yako chete kana kutongokuona wakatogrepa hama yako chete inotova mhosva, ndo chivanhu chedu. Zvino vana adiki kuti vazozviitawo ka kutanga nevana asekuru vacho ivo vakureva. Ndo zvakanakira nyaya padzinoya inowanazvo. Inhau iyi takaitarisa dai vakachirera mudhara, because slogan iyo yekudanana pachavo kwachidziva iriko, handiti? Ende ipapapa inini ndanzwa ndanzava ndamusiya mwana waatete vauyu. Handichaziva kuti atete vauyuyu kuti uyu azonzi musiyamwa havana futi kutsika madomasi musha mavo. Saka chakarerwa kudhara ndikoti chichaswatuka yatopambaira, yatopambaira iyo yakapera ukoko chigonya vanhu vachiziva. Hameno kana muchaizoona mimi, ndaona kwedu kwachidziva aya ari mabhuku amunovhurirwa kuti dhadha mudai kudanana kwega kwega imomuyo hamuna chakanaka. Ibasa hombe rekuti ndada kuuya kuno kwamugori kuda vakadzi vevanhu vacho imomo vari kubatwa mabasa anopisa muukama hwavo imomo, because havana kugara vatorwa nevatorwa. Unokwanza kuti vepapa nevepapa, vepapa nevepapa, saka vakachirera ichi chipini chacho. Ndosati kutaura kana unototorwa ndopa vatorwa, unotopuwa vatorwa kana taona ndo chivanhu chacho nechavanofana. Sabhuku amana achengetedza chivanhu, maona, sabhuku aripo pakuchengetedza chivanhu. Chivanhu chinotaura kuti munhu hama nehama muroorani, maona. Misheki kunzi mavaroorana futi kai. Pamusoro yemambo, kune zvokutaura taura zvinenge zvisiri izvo mambo, handizvikwanisi. Ini ndinenge ida kuti vabva vangotaura kuti pana nhingi nanhingi vari kuroorana pachavo, nekuti iyi nyaya yekuti izobuda panyika taasingatoizive, ikatoita nguva ikatozobuda zvinezvi kusvikira mwana ari kunzi akura zvamai manje izvizvi. Ende hakusi kumbotendera kwekuti uyu mwana wangu ndiye nyakutoya wega kwandiri. Mukoma wake anonzi Taona. Vaonana nahanzvadzi dzangu inini vakataura taura nyaya dzavo ndokuzotaura iko zvikanzi aiwa ngatichitendai kunani kuna sabhuku. Ndopakauya mwana wangu nemukoma wake achisvikoti ah mudhara taona kuti zvoni nyaya yanga ichimbongotaurika ichiita sei ichiita sei isingabude pachena. Takuchida kuti nyaya ichibuda pachena. Saka tiri kuda kuti zvoni ava baba vazvizive kuti zvoni chi zveshuwa ini ndini ndakaita zvinhu izvi. Mushure mekunge mwana uyu auya uyu akasvikoona amai vangu inini ambuya vake. Akasvikoti ambuya inini ndada kuti zvinhu zvichibuda pachena. Mwana uyu ndiwarume. Asi kuti tiudze baba manje zviri kundiremera imimi ndima ambuya. Munokwanisa kutaura nani nababa vazviziva. Amai ndokuchindiudza ini vakati iwe ndiwe sekuru waJomoloko. Ndiyo nyaya yauya nevana ndikati ah ini manje handikwanisi kunge ndichiichengeta nyaya iyo kana yakadaro. Ndokubva ndataurira Jomoloko. Jomoloko ndo nyaya iripo. Oziva kuti kuziva chokwadi sezvo wanga uchimbotambudzika nacho nguva yese. Ah zvakanaka. Ndopaakati zvona ini ndandoda kuti titaurirane ndibvise mombe. Kuna kuna uyu. Saka kuti nyaya itozoya kudare inhaurwa yekuti zvoni chipini chinonzi hachitenderwe mumusha. Hazvitenderwe, ndosaka mazoona nyaya yauya padare kuti igadzirisike. Zvokusworomboti nhingi akazodana nanhingi, nhingi akadana nanhingi. Ngatitaurei zvokusamakana panyaya, ngatitaure nyaya sezvairi. Ngatisavenge munhu kana kuvenga chii, ngatitaure nyaya. Chandaona ndechekuti vamwe vanhu makangoekuedza mishe but kana kuri kunzi uyu akaenda ega because chatinodira padare techiitira kana kune vanoita masabhuku pamunoita matare kumamisha dare haritariswe kunzi uyu ndiani kana kuti ndiani but tarisai nyaya zvese zvamama kutaura zvekudai ngatitarisei nenyaya yatinayo. Maona munogona kuti muchifunga mukugona asi muchiburitsa dzimwe nyaya dzakaita se dzinenge dzakawanda nokuti isusu mambo hatingazive zviri kuitika pai sei baba vada kutoinvestigata kuti machitotwe makamira sei. Asi chinoitika ndechekuti kana munhu auya nenyaya yake vanhu ngatisadefendei munhu nekuburitsa chimwe chi ngatitange tatarisana nenyaya yatakatarisana nayo. Maona toita kuti nyaya yo igadziriswe vanhu vagarisane mune zvakaita se mune zvakanaka. Ndinotaura kuti kuuya kwakaita vasikana vachiuya tizonogara pasi nemukoma wakaitaurwa weya mukoma wataurwa tizonotsvaga mhofu ava inyaya yekuti masvikiro akaita vasikana vakatosvika vachiita sekunondityisidzira kuti iwewe nyaya uri kunzi mwana wacho sana chose ndiwani kati amungabvunze inini here amai mwana ndivangatoita ungatokuziva kuti baba mwana ndiyani. Saka nyaya yakaramba ichinetsa vachidhonzera dhonzera tatoenda kumukadzi wako izvi totonotaura nyaya tomuzisa zviro zvitori kudai aiwa amai anotaura mukadzi wangu nyaya iyi sina kunge tagara pasi tikuitirana tionesana funga takazonogara pasi kutaura kwatakaita namhofu tagara pasi kudaro ndakati aiwa nyaya kufamba zvakanaka tese tigutsikane kuti tizive kuti pane mhosva zvishuwa kana kwainoenda ndinotongeka madi kuti pamukana kuti kana iri mari inotsvagika inotsvaga ndewani toita kuma DNA test totangira pakuti gadzira yedu zvina kumberi nekuti dzimwe dzenguva muchandinakurira iri nyaya yekuti manzwa kuti ndakambofambidzana naye saka nyaya ndewangu mwana ndewangu kana iye achidaro zvinogona kudaro asi ndakatoidza sechikumbiro kuti kana dziri nyaya. Okay. Aiwa isusu nyaya yatinayo haisi yekuti mwana ndewangu. Nyaya ndeyekuti makarara nehama yenyu inova chipini mamusana. Kurara ne uyu muzukuru dai anga iri hanzvadzi kana kuti nhingi tingaita kuti makuna kuzu mawana. Saka chipini, chipini zvatinoita manje chinonzi chishamiso munzvimbo. Ndochinonzi chipini chisingaonekwi. Chakaita kuti kana munhu akatofamba asina kupfeka hembe anotobhadhariswa chipini nokuti mutsika yedu yechivanhu munhu haabvumidzwe kufamba akashama. Maona? Saka apa imi makadanana dai matokota anoine nhandina kuti asi haizvo zvekuti maDNA asi kana vazofunga zvavo zvekuti vakuti ndakuda pfuma kana makuchekana ukama because kana pato nemwana kana makutochekana ukama ndopavanozoita zvenyu zvamakutaura izvozvo. But pari zvino tiri kutarisana nenyaya yemachi yemakunakuna yamakaita se yamakaita yekudanana hama nehama. Ko wekazondanera muri mhofu futi? Ah, saka mai moenda kwana chifambo kunana futi mhofu. Kana kuya henyu kwedu kunoko kwana madyira kuno kuti navana magungu vouya vakatowandisa vouya motora taurai vakasunza unoomesera mambo kutoka taurai. Vakasununguka vakasimudza kuti ada kuvhara dare. Pamusoro ini nangu ndinotaura pamukomana kuti hatina mbomanikidza nekuti tanenge titoripo because akatomboda kutomboramba ramba patikazomubatira ndezvekukopa mukamboloja kwanyava uchilojera musikana uchi ndopaakazoti hazveshuwa chichi eh, mwana zveshuwa ndewangu akatochema mukomana akachema pamberi pedu zvotakatotakudzwa Aiwa, ini ndaimbotiti hatina ukama ndakatanga kudana ndachiti mudiki. Vakanakirwa nasekuru. Kuteerera zvekuno ndonzeve. Ewe mukadzi unofanira kubvisa mbudzi nokuti wakadana nehama uchiziva iyo nome inobvisa munhu mombe nemari. Ndakutokumbirawo vamumba apa handikwanisi kuwana dai mandirutsiro madyira ndigone kuzoziva kuti kutsvaga zvandikwanisa kunge ndichiwana. Zvazvepasi. Toda mombe yekuti inofanira kuuraiwa ibvaradzwa kuti makaita makuna kuna. Ndati kutsvaga. Andi hatikutsvagai. Ani iwe unoda kutsvaga kwezvo. Hauneti. Wotomhanya. Wotomhanya kutsvaga. Ende kana wabvisa chibhora zvisvipira pasi nekuti kana wakuita sabhuku sabhuku haukwane kuita mabasa unodzidzisa sei vamwe vaone kuitonga nekuti sabhuku ndo zita ramambo unofanira kuona kuti vanhu vagara zvamushe ende kana zvinhu zvakuuya zvehurumende sabhuku haukete kuti ndinhingi uyu ndinhingi unofanira kupa vanhu zvakadii zvakaenzana. Ndofunga muri mazvidzwa ana mhofu. Mhofu ndachera. Mhofu ano. Hazvino nyaya sezvo yabuda pachena ndai so yemakona yaitika mwana uyu anoti ndiri ndichitangira papiwo manje. Takapiwa izvo zvaazvenyora. Muda kumhangana zviri kwamuri kana muda kupanana secret sezvamakanga mataurirana nevaramu wacho zvinenge zvaa kwamuri. Unoda kuya kuzomhangara kuno kufuti. Ko kana aida kukuroorera iko woirewa baba. Naye nome uda kuroora Hakwete mama. uda kutora mwana wako chete. Ipapo ndipo pandisiri kuziva mambo kuti mwana wangu here kana kuti haasi wangu nekuti ipapo zvekutoti mwana wangu zvangu. Mwana ndowani izvewo unenge wakuendewe DNA test. Ndozvakati zvinozotsvagwa hazvo. Ende hazvinei nesu isusu aiwa isu takuchaje kukwakararamia hama chete. Chikupe chadatongoda manje nyaya yangu mambo madyira. Ndofunga takutongoda zvemaDA iwaya pamwe ndakatotaura kuti nyaya izodzoka kuti inyatsotonga mune zvakanaka. Mombe ava mombe avo mazimbuzi totarisira kuti musi wa 22 patinoita rimwe dare zvataurwa izvi munenge maita se mazvitsvaga 22 February ndofunga yenyu yapera. Simukai tione.